Seom observed the national and provincial elections in South Africa. Aiwa zvinakumira mushe. Sarapinda munhau dzatiri kuona kuti aiwa SADC Seom inono observe my elections in South Africa. Pano kuti bva subscribe ulike ubva watina on the bell icon. Nokuti tipinda munamonyo kwa muchinzi His Excellency Mr. Enoch Mavindele, head of the SADC Electoral Observation Mission Seom to the Republic of South Africa, accompanied by His Excellency Mr. Elias M. Magosi, SADC Executive Secretary, led the SADC team of observers to the opening and closing of some selected voting stations of the national and provincial elections. Saka ndo zvatiri kuona kuti aiwa SADC yatova alert pase pangoitika ma-elections aiwa muSouthern Africa. Tautoona SADC Seom inenge yasvika ichiobserva kuti aiwa zvinhu zviri kuitwa nemazvo here, zvinhu zviri kuitwa nemusoro here, asi kune vanhu veZimbabwe this is not making sense. Noda kuti SADC Seom inonosvika ichinoobserva but kuzoexecuta kana isina kumita aiwa mastandards, ndo patiri kuona kuti aiwa nemuZimbabwe vari kuti aiwa SADC iri kunonoka kuti hapana chairi kuita. Muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi? Pinai comment section medu kutiudze mafungiro enyu. Saka no subscribe, kulike, channel on the bell icon.